Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedsai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo zita rangu ndinoitwa Name Hidden. Ndiri mukadzi ane makore 43 years ekuberekwa. Ndigerewo munomu muSouth Africa but ndichibvawo kumusha kwedu kuZim. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2018 ndainge ndichitotarisirawo kutoti upenyu hwainge huchazochinja. But life was very difficult. Finding a work for me, it was proving to be very difficult. So over time ndo pandakabva ndazotanga kushanda manje. So mushure mekunge ndatanga kushanda pane zvimwe zvinhu zvandakazotanga kuita, zvinhu zvekuti nanhasi uno zvinogara zvichindirwadza. Ndokusaka ndauya pano kuti ndinge ndichizotura mutoro uyo unogara uchindiremera uri mumwoyo mangu. Mainge muri mugore ra2020. Mugore ra2020 ndakabva ndazodzingwa basa nekuda kwepandemic and I was in a desperate situation. So at that time ndainge ndichidanana neumwe murume uyu muSouth African uye zvekare mupurisa. Saka murume uyu akabva azoti ainge achida kundibatsira, akanditi he wants to offer me a way out of financial trouble. Akabva azondiudza kuti he wanted to give me a job nekuti vainge vachitsvaka vanhu vanobva kuZim avo vanenge vachishandidzana navo sema-undercover. Akabva anditi basa rangu rinenge riri rekuti ndinge ndichitsvaka vanhu vaya vekuti ivo vanenge vasina zvikwanisiro zvekuti vange vachiva muno munyika yeSouth Africa, then ini each and every month ndinenge ndiine mari iyo yandinenge ndichipiwa, but zvose zvinhu izvi zvinenge zvichiitwa undercover. At first ndakaona kuti zvainge zviri zvinhu zvinenge zvakashata kuti ndinotokwira bhazi, but ndichikwira bhazi kudaro ndinenge ndichitongofeya ndichitongoona kuti zviri kuitika ndezvipi, ndichinopa information kwaari. Kudzamara ndava kutotanga kutoshandidzana zvekare nemamwe mapurisa akasiyana siyana. Saka even though ndichiziva kuti zvinhu zvose izvi zvandiri kuita zvinorwadza, because kuva munyika yaunenge uri usina mapepa, munhu uchingogara uchingotya kuti zvimwe kuda ndichabatwa ndobva ndadhipotewa, zvinhu zvinorwadza. But nekuda kwemari yandakazoofewa ndakabva ndazviudza kuti zviri nani kuti ndinotombowanawo mari yandinopiwa each and every month. Uye zvekare ndakabva ndazoendeswa kune mamwe macourses, ndikabva ndazodzidziswa mutemo kuti munhu kurarama uri munyika isiri yako usina mapepa unenge wakatongofanana nemhondi, uye zvekare unenge utori acriminal, ende kana usina mvumiro kuva munyika imomo unofanira kuti unge uchisungwa. Saka nekuda kwezvose izvo zvandakadzidziswa ndinototi kana ndikatonzwa panenge pachinzi apa pamba apa panogara vanhu vasina mapepa, ndinobva ndatonzwa ndichitovavenga vanhu ivavo. Ende akabva andidzidzisa kuti kutovabatsira kwandinenge ndichitovaita neniwo ndinenge ndichitobatsirawo nyika yangu. Saka I have been doing this mukoma kubva ipapo, and I have been giving information. Ndinotopa information yekutoti munoona apo panoshanda vanhu vasina mapepa apo nepapo. Ende nguva zhinji ndinoti kana ndiine munhu wandinenge ndichida kusungisa, munhu iyeye ndinotombozviita friend yangu, especially kana kuri kunzi munhu iyeye anenge achioperata kabusiness kake. Ndinobva ndanyanya kuda kuita close naye ndichitoscout out nekuidentifya, then ndinobva ndazopasa that information, then vanhu veHome Affairs vanobva vauya vobva vavatora vanhu vaya. Iniwo ndinenge ndichitopiwa mari, but mari idzi ndinopiwa cash nekuti zvinhu izvi zvinofanira kuitwa without a trace. But now sezvo ndava nemakore akati wandei ndichizviita zvinhu izvi, mari yacho haichanaki kuidya, because I feel as if yatongofanana nemari yekurombwa, yangofanana neblood money. Ndinombozama kuti ndinge ndichijustifya maactions angu kuti vana vangu kumusha uku vari kudya vachiguta, vanoendawo kuzvikoro zvakanaka, but handizivewo kuti ndingakaita sei kuti ndisaramba ndichingofila as if I am a sell out. I feel as if I am a traitor to my own people. Each and every day ndinongogara zvibvunza kuti asi vanhu vose vaya avo vanhu vekuti ndakaita close kwavari, then mushure mekunge ndaita close navo, then ndobva ndazoita kuti mabusinesses avo ange achizovharwa, because vamwe vacho vanenge vasina mapepa, vasitomborina mapepa emacompanies avo. Saka tinobva tazotora that information tobva tazoendesa information iyoyo kumadepartment akasiyana siyana, then munhu obva atongokaruka
ava kutosvikirwa pamba nesars, ava kutobvunzwa zvakawanda then vanhu vazhinji vanobva vatovharirwa maaccounts avo. Like iko zvinozvi unokwanisa kutovhurirwa your business account but vazhinji vacho vanenge vasingazonyatsokuita due diligence yekuzoita matax returns. Saka iroro ndo basa redu rekuidentifya vanhu vakadaro, then avo vanenge vasina proper documentation tobva tazoforwarda information iyoyo tichiitira kuti vanhu vange vachizosungwa. But iko zvinozvi I am trying to change my ways, but ndainge ndakazviudza kuti kana ndikangokwanisa kugadzirisa mapapers angu ndobva ndaenda kuireland ndobva ndasiyana nazvo. Saka ndatova nenguva ndichingotsvaka basa kuitira kuti ndinge ndichiendawo kunoitawo zveuk kuireland ikoko, but nekuda kwekuti ndiri kushaya vanhu vanokwanisa kundisponsa, saka ndiri kungoramba ndichingoita mabasa angu awa, nekuti basa iri randinoita handidi kukunyeperai hama dzangu muna Jesu, ndo basa iro rinotokwanisa kutondiraramisa. Kana ndikasatoita basa iro riri, it means kuti I will be going to bed hungry. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Strange things indeed do happen in this world. Rekedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, can you please post my own story? Makavika uchitupa changu. Ndiri musikana ane makore 27 years ekuberekwa, handisati ndakamboroorwa uye zvekare handisati ndava nemwana. Saka kubva ndichiri musikana wechidiki I always dreamed kuti dai ndakwanisawo kurarama upenyu hwakanaka, uye zvekare I always wanted a man uyo anenge aine mari kudhara. Ndainge ndakatongozviudza kuti never handimbofi ndakapinda murelationship nemunhu asina mari ini, and I wanted to look beautiful, and I knew kuti inini ndinge ndichizokwanisa kuzova munhu wekuti vanhu kana vakanditarisa vanenge vachiona kuti ya musikana uyu anoglowa, anoluka, unokwanisa kungoglowa chete kana uine murume anenge aine mari. Saka izvi ndo zvakazokonzeresa kuti vamwe vangu pavainge vachiroorwa inini ndinge ndichingoramba ndiri single, because I am very choosy when it comes to men. Saka ndinoda murume wekuti anonditengera hembe dzinodhura, uye zvekare ndinofarira kuti pandinenge ndiri vanhu vose vanenge vachingotarisa kwandiri vachinditi ya look at this girl ari kuluka, zviya zvekungoti everyone must feel jealous. Saka semunhuwo wekuti vabereki vangu vainge vasina mari, coming from a very humble background, I knew kuti izvi zvainge zvichazotinetsei. Mainge muri mugore ra2021, that was when pandakazotanga kutaura neumwe mukadzi uyu. Strange enough takangosangana mune imwe restaurant, ndobva tatotanga kutowirirana paya, tikabva tatochinjana madigits. Akangonditi ya you really look beautiful young woman. So iye manje akabva azondiudza kuti iyewo ane zvimwe zvaanoshandisa. Akangonditi ndine zvinhu zvandinoshandisa ndo zvinoita kuti varume vane mari vange vachindida. Saka mukadzi uyu she always wanted to be my friend. Kunyangwe kamutauriro kaainge achiita neni paWhatsApp ndaitoona kutoti ya mukadzi uyu anotoda kutoti ndinge ndichiwirirana naye. Saka mukadzi uyu akabva azondiudza kuti iye anoita zvekutengesa muviri wake, but iye manje akangwara, haazvitengese muviri wake zviya zvichibharanzi zvekuenda patouchline, like in the background anodanana nevafundisi like mafamous pastors, uye zvekare nevanotamba bhora, famous footballers, even mamusicians. Vamwe vatori nemukurumbira vanotouya kwaari vachitomukecha, but in the background. Saka iye anotogara achitongoenda kumavacations. Zvino anozoti kana adzoka paya achibva kuvacation anobva atonditi ndanga ndina nhingi, like ipapo pandainge ndisati ndava kuitawo izvi zvandava kuita. Pane pamwe paakatomboenda this other South African guy, hamena kuti vakasangana sei, but the guy he used to be a famous footballer aitotambira big club kuSouth Africa ikoko. So they went on a vacation. Akatonditi this guy he paid me such and such an amount, achitondiudza kutoti even when they were going through the borders paainge odzoka ainge akatoita zvekutoviga dzimwe mari dzacho mubra, even imwe mari yacho ainge akatoiisa mupendi chaimo because mari yacho yainge yakawanda. So akabva azotondirakidza mapictures, but ainge achiti kana akangondirakidza mapictures aine munhu waanenge ainaye ari famous muhotel, obva atodelita mapictures aya because varume vazhinji vari famous avo vaanodanana navo vainge vachiita kuti
ange achitanga asaina contract yekuti kana ukazongoda kubuda pachena uchitaura kuti iwewe wakarara naye murume iyeye anobva azokusungisa. Saka aingondirakidza chingonditi uri kuona, you can see kuti I am living a good life. Saka aibva ati with the way that you are beautiful, I think kutoti unokwanisa kana kutodanana nevanhu vatori famous. Saka iye aiti ainge achida kuti neniwo ndinge ndichimujoina achinditi tarirawo nekuti ndanga ndine uyu mutambi webhora. So with the way that you are beautiful, how much more do you think kuti you can do? Saka mukadzi uyu akabva azondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizomujoina muchigemu ichi. Saka the more that I spoke with him, ndopandakabva ndazonetsana namama vangu. This was after ndazotanga kudanana neimwe mbinga. Saka mbinga iyi ndakati ndadanana nayo ndikabva ndaiunza kumba kwedu. Maparents angu vainge vasipo pamba, saka ndainge ndichitoziva kutoti they were going to come back home very late, but unfortunately vakabva vazokasika kudzoka vakabva vatondiona ndiine mbinga mumba. Saka naamai vangu takabva tatanga kunetsana paya, vakabva vandidzinga. Vakati vandidzinga kwekugara ndainge ndisina, ndokubva ndazotanga kunogara naye mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu akabva azondiudza kuti ainge achifanira kuti ange achizoenda kuMozambique, then akazoti kuMozambique ndokwa ainge achida kuenda kunorenyuwa mavows ake nekupiwa mishonga yekuattracta varume vanenge vaine mari. So ndakabva ndazoenda naye kuMozambique. Takati tasvika kuMozambique kuya, then imwe n'anga ndiyo yakazondibatsira ikandipa mishonga yekuti ndinge ndichiattracta varume vane mari dzavo. Saka n'anga iyi yakabva yazondivimbisa ikabva yanditi yainge ichazondiitisa dzimwe mhiko, but mhiko idzodzo ndo dzainge dzichazokonzeresa kuti varume vange vachindida kupfugama vachitoita sekunge vachandinamata uye zvekare vachindipa mari. So I was desperate, then ndikabva ndazobvuma paya. So nekuda kwekuti I was desperate ndokubva ndazoitiswa mhiko dziya, but marituals acho ainge achirwadza because ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichirarwa nayo n'anga iya. Mushure mekunge ndararwa nen'anga iyaya ndokubva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga. Murume uyu akaswera muswero wese wezuva achinwa mishonga yakasiyana maguchu aya. Then usiku paya ndopandakazoendeswa kubedroom kwake. Ndakararwa kani, ndakararwa mani usiku hwose zvekuti ndakasvika pakunzwa kuti sikarudzi yangu yainge yazvimba uye zvekare ndainge ndakuvara nekuda kwekuti ndakararwa non-stop. I was desperate and I had to do this. Mushure mekunge murume uyu arara neni, ndakabva ndazotemererwa nyora idzi ndakadzitemererwa muchiuno mangu. Saka nyora idzi zvadzinoita ndezvekuti murume kana akangogara apinda mandiri, murume uyu anobva atokasika kutorasa mbeu yake. Hatombokwanise kutombopedza more than 1 minute anenge atorasa mbeu yake, ende zvinokonzerwa nenyora dzacho idzodzo because idzo dzinenge dzichimusveta zvekuti ange achinzwa kunakirwa beyond measure. Saka murume anoti kana achingopedza chete kurasa mbeu within 1 minute anobva asara aine shungu dzedze dzekuti mwana uyu no man ndikufanira kuti ndinge ndichimupama zvekare. Saka anongoti akada kupama futi kunyange akanwa mishonga yakaita sei anobva atongorasa futi mbeu. Saka zvinokonzeresa kuti murume arambe akangoita chinamira pandiri. Saka n'anga iyi yakandipa mishonga ikabva yanditi mishonga iyi ndikuda kuti unge uchizoishandisa for 7 days, unofanira kuti unge uchizoita 7 days uchirara nemurume ane mari, then kana wadaro unofanira kuti unge uchizoziva kuti zvako zvinenge zvatoita. Saka takazoti tadzoka kuzimu ndokubva friend yangu azoinvitwa kune imwe party. Takabva taenda kupati kuya. Mushure mekunge taenda kupati kuya kwainge kuine vamwe pastor ava vatori famous, but ndakatovaona vainge vakatogara nemamwe mahure vachitonwa doro. Ndopa vakabva vazodana bodyguard ravo rikabva razondipa kapepa, then ndikatoziva kuti pastor ava vainge vandida. Takabva tazotaurirana paya. Mushure mekunge tataurirana, pastor ivavo, he was my first victim. Ndo mbinga yandakazotanga kurara nayo mushure mekunge ndaitwa zvose zvandakaitwa nen'anga iyaya. Pastor ava vakabva vazondipa mari, but vairamba vachingondibvunza vachingonditi, naiwe mwanasikana ndiudze kuti kochiko chiri kumboitika pandiri, because inini ndatojaira kuti kana ndichirara nemukadzi ndinorara naye for more than an hour ndingori pamusoro pake. Kochi chiri kuitika kwauri?
ende vainge vachingonditi why are you nice like this so much I can't help myself. Saka ivo vakazonditi vainge vachida kuplana another match, ndokubva tazosangana zvekare. Musi wacho iwoyo vakanwa zvima-energy drink, vakanwa mapiritsi ebonde vachinditi nhasi ndikuda kukupedzera, because vainge vachinyara kuti vainge vakaita usiku hwose vachingoita hwejongwe. Saka we were at this other very beautiful hotel. Vaiti kana vakangorara neni even half a minute he was already done. Throughout the night vaingoramba vachingondititarira vachinditi kuiwewo chiko chiri kumboitika pauri, why is it? Ndikangopinda mauri ndobva ndatonzwa zvava kutouya, vakandipa mari vakaita sei, but vainge vasingatozivi kutoti izvi ndo zvandakavaita. Saka even right now ndo vanotondibhadharira rent, kunditengera chikafu, but handirari navo pastor ava each and every day. Like per year ndinokwanisa kungorara navo maybe 5 to 6 times, sezvo vari munhu wekuti vane magirlfriends akawanda and he is a busy man. Saka I then found another man. Saka ndainge ndakaudzwa nen'anga iya yekumozambique kuti ndisati ndararana nembinga yandinenge ndava kudanana nayo ndinofanira kuti ndige ndichitaura navo sekuru vaivaya pawhatsapp, vobva vazondivheneka mudare kuti murume uyu wandiri kuda kurara naye iye haana kuromba here, mari yake yakachena here, because mablessers andinorara nawo vanofanira kuva vaine mari yakachena. So ndakabva ndazosangana neimwe mbinga iyi ndakasangana nayo ndainge ndakatodhakwa hama dzangu. Saka mbinga iyi yakabva yazondinyenga, ndikabva ndazoida. He was very handsome. Takabva tazoenda panze, ndakati ndaona motikari yake ndikabva ndatonyura paya ndikabva ati ainge achida kuenda neni kuhotel, ndokubva ndabvuma. Mhiko dzangu ndikabva ndadzikanganwa dzekuti ndinofanira kuzofonera sekuru vaivaya votanga vandivhenekera. Saka ndakabva ndatongoenda nayo mbinga iya yatikabva tanorara usiku hwose. After a month ndopa ndakabva ndazotanga kunotisa kuti I had a foul smell that was coming out of my private part. Ndikati chiko chava kumboitika. At first I thought kuti ndainge ndaita NSTI, ndobva ndaenda kunana chiremba, but ndakabva ndazotanga kuona kuti ndainge ndobuda makonye awa haabudi akawanda. Ndinokwanisa kungoti per day ndokwanisa kungoona kana makonye kana maviri ku-private part kwangu uku, ende uye zvekare ndinenge tichinzwa pain makonye aya asati abuda. Saka ndakabva ndazombozama kuti ndinge ndichibatsirwa, then vamwe vana chiremba vakangonditi it is a rare disease. Ndikapiwa mishonga yekuzora kusikarudzi kwangu, then ndakabva ndazodzokera kuMozambique, ndikabva ndazonoudza chiremba wangu kuti izvi ndo zvandainge ndasangana nazvo. Ndikabva ndazovhenekewa mudare, ndikabva ndanzi ndainge ndakarara nemurume akaromba, ndokusaka inini ndava kubuda makonye. Ndikabva ndanzi mishonga yangu yandainge ndiinayo yainge yakano backfire mushure mekunge yazama kunonamatira pasikarudzi yake. Saka ndokusaka ndichibuda makonye. So right now ndine makonye awo anobuda kusikarudzi kwangu, haana hawo kuwanda, but dambudziko ndiroro rekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndinenge ndiri panguva iya yekusika bonde ndobva ndatanga kunzwa pain. Ndinoti kana ndava kunzwa pain kudaro ndotoziva kutoti gonye riya rinenge rava kuda kubuda. Zvino ndinotya kuti mbinga idzi dzandinorarana nadzo, kana munhu akazoona kutoti munhu uyu ari kubuda makonye kusikarudzi kwake, then chii chinozoitika? Apa inini upenyu hwangu, for me to survive, ndinofanira kutoti ndinge ndichiramba ndichingorarana nadzo mbinga idzi. Saka zvaizvezvi ndiri kutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundioffawo spiritual help, kana kuine anokwanisa kundibatsira. I am willing to do whatever so that ndinge ndichibatsirikana. Kune avo vanenge vachida kundibatsira, please batai brother Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi kune avo vanoda kundibatsira, please ndibatsireiwo mucomment section, kana kuti munouya kuinbox kwaMukoma Nashi. Hanzi ndiri kubuda makonye kusikarudzi kwangu, zvakangoma hazvo veduwe.